Welcome back, family. If this is your first time, please click the subscribe button, turn on your post notifications, and like the video and share the video. Okay, family, so nyaya yandakuigirai yatongobva kubura izvezvo ndatongosangana nayo masits pangashiva mamasits. So nyaya ikuitika there is bad blood between DJ Tamuka and Levels Chillspot. So nyaya yatanga about a couple hours ago. So Levels of Chillspot actually wrote messages straight to DJ Tamuka yanga yakanzi vamwe vese mungandikunde zvenyu asi wegweru DJ Tamuka hakuna zvakadaro. Iyo message yacho yokuda pascreen. So guys, inyaya ya Levels yekuti anongotangana nevanhu chichichi I think yakamboitika futi paakaitaura nezvadhewa I think so zvazoitika manje DJ Tamuka abva aramba kunyarara nekudisrespectwa achibva areplya pane message yanga inyorwa na guys. I think as Zimbabweans we just need to unite. Zvimwe zvinhu hazvitombodiwi, hapana, hazvisi necessary. Haminoti munhu anotsvagirei hondo, unotsvagirei hondo. We are Zimbabweans guys, we shouldn't fight. Usangotsvaga nyaya pasina nyaya okay, panga pasina kutomborana nyaya apa then from nowhere nyaya tongotanga. Anyway, we are looking deeper into that. Tichawe tichikudzekera subscribe so that patodropa my latest videos you will be notified. So guys, zvazoitika ndezvekudai so tichiita mungabvadzoka nereply pane message and iyo wacho futi areply faster abva aindopa page pake abva anonyora kuti hanzi mukoma DJ Tamuka said mukoma Levels maguta kunyarwa naizvo zvigubhu zvenyu izvo munokunda Ambuya vako. Guys, this language ingori language isingatombodiyo in the music industry. If you've noticed, our industry is growing. Sometimes it's growing a lot, and takabatana ndokutoti zvinhu zvitofamba manje. Ukona vanhu vachipindana vachidhisana vachimukana zvakadai zvazvitombobuda kunana kwatombosvika as a country guys. So please subscribe, like, comment and share. Family, please leave a comments box and tell us what you think about this our little story yanga ndakuigira. I hope you enjoyed. I hope nyaya idzi dzikudzidzisa something at the end of the day, because I don't really dream makuwa mara. I hope nyaya dzikudzidzisa something at the end of the day. So make sure to subscribe, like, comment and share.